Tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi mabuja. Zuva redu ndi 20 mwedzi uno waChikumi. Pasara zuva ribodzi kuti mwedzi ugowe. Ipapo pokare mazuva 55 kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Rekai titange kulinga zviri munhau dzanyasi. Idi zvakaita kunyangariwa. Nyasi dare guru munyika rabata Tapiwa Makore mukuru. Nomhosva yokuponda Tapiwa Makore muduku. Tiri kuramba tichitenda kuti zvazoitika idi. Ipapa gonzi iye pabodzi pono nomujombo wache tafadzwa mushamba wese wabatiwa nomhosva yokuponda mubwichoyu. Tiri kuramba tichitenda kuti chiunichi chakaita kuhwisa idi kuti zvirambe zvakaita kumira. Zvaita chirundoramba chindohwadza chinhu chibodzi kuti musoro wache uribe kuboeka kuti wakaisiwepi. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Idi dai wakazoita kuzvidura chaiko nokutoti pakaita kunyoma ipapa. Tiri kuramba tichitenda kuti kwai anze agobenhuke kudare zuva ro15 mwedzi uri kuteera iwo akakunguru kuti agopuwe mutongo wache. Tiri kuramba tichifunga kuti dai wakagomupfikira wakabva waita kutaya maki yacho chaiko. Tindori kumatareko ipapa sevhi akasukuwere nyaya yache iya yekuti kwai arunzi nevamwe areke kugopinda mukukwikwidza kosarudzo kwai izvezvi igobenhuke nyaya iyi zuva ro15 mwedzi uno uri kuteera yu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekera sei. Mutongi wodare agoreketa kuti magweta ese anofanira kuti aise zvinhu zvese zvinoda kuisiwa. Mapepa ese anoda kuisiwa anofanira kuisiwa zuva ro5 mwedzi wakakunguru ribe kupfuura. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekera sei. Nyasi guta roHarare ranga rakaita kuzara vanhu voCCC wakapinda kupinda pakuda kuita maMP. Ipapa wangu wakapfekera wese kuita uniform chaiyo, wakapfeka zvoblue wanodzipa nyota yoyero. Wachiringana kureketa nokumbwa wachamisa wachireketa nawo. Ipapa wachamisa wagowari nyepa kutoti nadzitirai kuita basa tsvinu nokutoti ipapa heno mabi angu. Ipapa wagotoreketa wakati anenge aita hachekurara nozamukamwa aiwa mhosva njachenje duba nokutoti munhu wese ari kuringira ipapa kuti bato roCCC rigoite zvidadiso chaizvo panguva yesarudzo iri kuuya. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi tichizokunyepai. Zvahwadza ipapa kwai masoko ari kubudika kubva kuBikita yekumabuda zuva Bikita East pachirungu. Kwai Boniface Mudzingwa ari kuda kuita MP ikweyo ariwo bato roCCC akanga acheresa zvibhorani zvinodhonza moto zuva wosora zvinosvika zvisere zvikabva zvavhiringidziwa kuparadziwa kugwemiwa wakomana kuita kudzupura kuita heno ikweyo kukuwadza chaiko kuti pasaike kana chibodzi chinosenza. Izvi kwai zvaitiwa noZanu PF wachitungamirirwa naGumireshe Kwangwa pabodzi pona Gomba Zevezai pabodzi pona Togare Pindava. Ipapa ndo zvareketiwa nobato roCCC chireketa kuti raendesa nyaya kumapurisa kuti waferefete kuti chii chiri kuitika. Asi wabva wandoreketa kuti muri kuzvionera megani kushaiko ari kuita kuti budiriro yakuuya kuvanhu. Wari kuda kuti vanhu varambe vachiita kutobora manyerere nomuromo. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Onyika yoChina wagoreketayo kuti waunza zviuru 2 zvomatani okoroni pabodzi pono mupunga kunyika yedu kuno. Kwai zvirindopuwa kubva kuvanhu vokuChina. Tiri kuti makorokoto maita basa idi tinorova manja kuti matiyamura. Heno kuti zvakareketika nehurumende zvokuti takaboya koroni yakawanditsa gore rino pokare kuti tiri benzara ichokwadi chere kana kuti waChina wawane zvavari kuziva nezvavari kuona zvaita kuti waite kutipa zvakadandi. Chedu kuramba tichindotenda chaitiwa chakanaka chi. Kwai hurumende iri kuedza kuchinjiridza mutemo unosenza pane zvomutemo Judicial Laws Act pachirungu. Ipapa kwaida kunhadzirisiwa kuti iite zvisvinu asi wari kuringa wari kuti iwo zvida kuitiwa nehurumende ndo zvisiri pamutemo chaizvo. Heno kuti bumbiro romutemo rikazozviringa zvinoenzanisiwa chere kuti zvirimbo chere kana kuti zvakaita kunyangara pokare. Tinenge takandoringa kuti wanenge wachiita sei pawanenge wari kuita zvawanenge wachiita zvo. Chedu kuramba tindokunyepai zvinenge zvida kuitika zvo. Kambani iri kuita kuwaka nzvimbo zhinji muHarare nomuZimbabwe West Property
paizvezvi yagoparura kuti irida kusimudza rimwe guta rinonzi Pomona City. Kwaipapa wari kuda kutoisa mabhiriyoni anoita mana chaiwo omari iyoyi yokuti wari kuda kuti kwai kana wapedza kugoite kunge kuDubai ipapa. Chedu kuramba takaringa heno kuti chokwadi chere kana kuti manyepo, asi wari kuringa wari kuti izvozvi wachatozviita, asi kuti wachazviita hurumende iripo chere kana kuti yachinja pariba ari kuziva ipapo, asi tiri kuramba tichifarira kuti kuhwina kwenyika yedu kana zvikaitika zvakanaka. Nyasi mari yomunyika yenge iri kutenga mari yekuAmerica pamusika wana iwo mangunjawo wanga uri kutenga kana yasvika zviuru 5,430 $5,739 for $1 ipapo kare kwai wokumasitoro waita kuramba idi kudzikisa mari yavo, wari kundoramba wachisenzesa iyo mari yokunze iyi kuti kwai iri kutenga mari yomunyika inoita zviuru 1,600 $7,600 for $1 mumasitoro. Rekai tione kuti zvinenge zvimboenda nokupi. Mufaro watinawo wakanyanyitsa idi kwai zvinoengewa nomuroi basi ipapa Zimbabwe yaita kudadisa pokare kumutambo wekiriketi kuwarutambira kubulawayo wahwina nomumhanyo inoita 14 wachitamba nechikwata choOman. Aiwa tiri kuti chimwe chikomba tasa takuringana noiyo iri kuuyai West Indies kuti inenge yakambomira sei, tinenge tichiri kunyepai pawanenge wachiitapo. Sean Williams aita pokare mimhanyo inoita 140 142 runs pachirungu. Toramba tichimurera manja kaitiringe zviri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Hurumende ikweyo yagoreketayo kuti izvezvi iri kufunga kuti ione kuti zviri kumbotekaira sei zvewo mutongo wakapuwa vanhu vanodare noZuro ichazonyepa vanhu kuti zvinenge zvichitekaira sei. Pokare kambaniyo SA Airlink kwaizvezvi yagokwanisa kuti iwane dzimwe ndege 3 dzainenge ichisenzesa pakuuya kunyika dzakaita soZimbabwe noana Zambia kuti zviite zvakanaka. Tiri kuwarwera manja wasimukira iwawa kubva kwaSAA kwawanakira idi tinotozviona ipapa. Waramaposa wagomisa watongi wairi basa wari kuti mutongi Maomela namutongi Ng'evisi Thusi pakaita kunyangariwa kwai ipapa wari kugarira basa kubuditsa mutongo panguva inofanira uchibuditsiwa mutongo zvekutoti wabva wamisiwa basa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. United Nations iri kuti vanhu 30 wasara kuGuantanamo wari kuvhiringidziwa kodzero dzavo ipapa zvokutoti heno kuti zvichapera sei. Wamwe wagototi dai America yange isiri America iri imwe nyika isiri America, dai America yakatoisira America zvirango zvoupfumi nekunyaya yokuvhiringidza kodzero dzevanhu vokuGuantanamo. Munondoiziva nyaya yacho pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Apa waPutin watanda manji kusimudza beura ravo richibheura vanhu wanga wari kufungidziwa kuti ndo wakaita zvokumukira hurumende wari pasi pochikwatacho waGinachia. Ipapa nyasi mumwe akambotungamira masoja wokuUkraine ari wokuRussia kwai atosungiwa ipapa. Rekai muone zvaakutanda kuitika. Kana watsika mbada ibvo wasiya yapfa kuisiya ichitandadza zvayo inomuka ikakugwema. Ndo zvaakuitika ipapa. Hurumende yekuBritain yanyadzisiwa ipapa, yajiwa nonyaya yakaendesa iya yokuti vanhu vakunzi wapoteri waendeseyo kuRwanda. Zviri kuramba zvichiwanetsa. Rekai tione kuti inopedziwa sei nyaya yacho. Asi izvezvi aiwa pachiribe chiri kuchinja nekuti mudare paramende yawo chairo zvavhiringika zvarambiwa. Chikwata chedu kacho muManchester United chakona kutenga Mason Mount kubva kuchikwata choChelsea nomari inoita 60 zviuru zvemapondo okuBritain. Toramba tichiti makorokoto ndo chega chokutanda chokuripota ipapa panyaya yoManchester United. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei panotanda iro mwaka wobhora watakuda kubata mwedzi waNyamavhuvhu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, kwanyasi tapeta zvirauro.